Mburi yeZimbabwe akwazovugwa hombe manje nonono upo ching'ono anoburitsa nawo dzekuti sengeso Tshabangu finally meets with ED Mnangagwa. Mburi yeZimbabwe toziva kuti vaviri vanosana kumbosangana asi muzaona nhasi aiwa evidence yazobuditswa mapicha azobuditswa vaviri ava vachisangana. Saka muendera mberi nenhau idzi nokukurudzirai bva subscribe wolaika wotina on the bell icon. Tamochera maupdates anokupa pano paZim News Live. Notano yanyora achiti the puppet and the puppeteer. The huge insult by this Tshabangu Charitan of impersonating and disrespecting Joshua Ngomo by moving around with a traditional stick just shows how shameless he is. The crudeness of their democratic beggary makes you feel like vomiting. Ndo mashoko anaitwa panapa na hopo uchingono achiti aiwa nonda kusengeso Tshabangu anosangana na ED Mnangagwa achishora kuti aiwa anofamba nestika chichiti ndiye Joshua Ngomo. Saka tiri ndoti vamwe no anoyachipindura kuti kudii vanhu vanotora mashoko kuti kudii. Sapane vanonyora vachiti and the other tribe is not offended. No mashoko anaitwa nemumwe anoyatsaura mashoko ekuti Tshabangu's brand of politics leaves a lot to be desired, but he is fully entitled to his own choices to further his political agenda. Ndo mashoko anaitwa nevamwe achiti aiwa sengeso Tshabangu brand yake politics yatosiyana nevanhu vese amanoti zvanenge achimboita umbi dzaanenge achivhura chimbozvaona aiwa muri yeZimbabwe ndo nhodza tikuratidzai kuti ED Mnangagwa andozosangana nasengeso Tshabangu sezvamuri kuona mumapicha ayo ari kufamba muvhidhiyo ayo. Aiwa muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu musana subscribe like tana on the bell icon. Tamochera maupdates anokupa pano paZim News Live.